kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyago. Chakukutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulaika, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi takuigirai nyaya inosuwisa, nyaya inorwadza, nyaya inotoda kuti tese tiise maoko nemusoro pamwe chete tibatsirane nemhuri yatafambira kuno kuWaterfalls, mhuri yamama Amai Thulani. Vati aiwa mwanangu, chimbouya ndikutsanangurire matambudziko andiri kusangana nawo mukati meupenyu hwangu. Saka ndati aiwa regai ndigare nawo pasi ndinyatsonzwisisa dambudziko ravawira. Ndofunga ukazona munhu echidzimai ati aiwa regai ndibude pachena, panenge paita nhamo nematambudziko anenge asangana nemudzimai iyoyo. Saka regai nguva ino nditaure namama ndinzwisise kuti matambudziko akanyatsotanga sei uye rubatsiro rwavangade kubva kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei. Mama makadizve? Tiri pedu makadiwo. Aiwa ndiri nani, kwakadii kuno kuWaterfalls? Kuri nani hako. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Kumushande kupi mama? KwaGutu Masvingo. Ndimi wezhira. Aiwa tinotenda Mwari. Mama mune mhuri yakakura sei vana venyu? Vana vangu vaviri vakomana. Vakura sei? Mumwe wane 32 years. Mumwe une 24 uri kushandira 25. Aiwa tinotenda Mwari. Pano mugere nevana vese here? Munogara nani panapa pamba penyu? Panapa ndinogara nomwanangu mukomana uyu akaremara, disabled. Nana mai vangu vaviri vanotedzana pakuzvarwa, mukomana munun'una. Ndovandigere navo pano. Tichiloja noloja. Wapasi penyu? Hapasi pedu totoroja. Takaona mama foni yapinda nza tine dambudziko ratinaro kuno. Tikati aiwa regai tiuye tigare pasi tinyatsonzwisisa kuti dambudziko racho rakafamba sei uye kuti rakatanga sei. Idambudziko rei mama rakazoita kuti musvike pakuti aiwa ndakazvipira kuti ndikutsanangurirei dambudziko randinaro muwanewo rubatsiro rwamunganditsvagire. Zvakamira sei mama padambudziko iri? Padambudziko iri vanangu ndanga ndiri munhu anga achizvibatirawo, achizvishandirawo mudzimba idzo dzeEconet idzo, ndichienda ndichidzoka, ndichienda ndichidzoka. Ndatova nenguva ndiri ipapo pamunhu andanchishandira zvakanaka. Saka ndakazosiya foni yangu ndichiti ichaje ndigotora hangu zuva roira. Saka pazuva roira apa kuma26 ndikantora foni yangu ndakutotena pandinogara pano, bva ndawira mudrainage remvura, bva ndachikoka gumbo rokuleft, tsoka kwayo mupimbira kwawo. Saka ndakatofonera ivo vandanchishandira ndikati ndakuvara. Vakati regai ndisvike. Vasvika ndokunditorawo nemota. Vavati toenda kupi? Ndikati kuchipatara. Vakati kupi? Ndikati kuGomo. Chimbva ndaenda musi wa14 June last year. Ndichimbva ndaenda ikoko, bva ndazobatsirwawo kuma33 asi ndakaenda kuma77 asi pureshawo. Bva ndazobatsirwa ndokupiwa mubhedha. Ndakagara ndikanzi ndiswe simbi dzokunze, ndikaudzawo hama vakatsvaka 600 dzikaiswa dzekunze dzakabata tsoka nemupimbira. Ndomva zvazopora, ndomva zvanzi kunodikwa dzimwe simbi dzomukati. Ndomva ndabetserwa navamwe asi handivazivi. Vamwe vakandibatsira, ndikaenda kutauni uko vakandibatsirawo, ndapiwawo adhiresi kunzi ivava vanombobetserawo vamwe. Bva ndabetserwa, ndatoshayiwa kuti ndoita sei. Vavandibatsira, bva ndawana mari yandokuiswa simbi dzomukati. Saka ndopari zvino ndakadai asi handifambi, handidi. Saka ikuno ndiri kufambira kunzi nditsvagirwe chibhutsu chinoenzana nemwe tsoka zisina kuenzana, kuti ndikwanise kudii, ndikwanise kutsika, kuti ndikwanise kuzvibetserawo. Saka ndopari zvino ndakatobva pari renyatwa
zvikanzi ndiuye nex-ray. Saka ndichaenda musi wa1 kundotorwa x-ray yacho nemanotsi acho ndozoenda nawo paRenyatwa. Apa pandee nchingofamba ndichingotsvaka zviindrive nokuti handigoni kuti ndisvike kufirst gate kuti ndikwire kombi. Saka iko zvinondopa zviri. Ndozwa mama muchiti maishanda kunoku kumayadhi, kumaishanda muchiita basa reiko? Ndikushanda mumba, kutsvaira kusuka washeni zvese. Ndozvandaita. Handi musi wa4 June 14 June last year. Zvakafamba sei? Ndazwa muchiti mupimbira wakaenda kwawo, tsoka ikaenda kwayo. Zvakabva here kana kuti kubuda mabhonzo kwakucheka nyama yekunze uku, kwakumva mupimbira wauya kunuku, tsoka kwawo kuti rengwe kudai. Saka indakatoti mapushi, regai ndibvise mapushi. Izvo raitova gumbo randaitoda kubvisa, kubata kuti ndibvise zvegumbo ndichine chiveve. Ndopandakazoenda kuchipatara. Makangowira muchidrainage ndobva zvatoitika? Ndakutotena pano kupinda pano kutotena. Apo bva ndatotena ndopandakanowira. Ndakandowira. Tozoti kana zvinhu zvichinge zvaitika sevanhu vatema, zvinhu zvisina kujairika pakugara kwedu, zvinhu zvinotyisa. Because tozoti munhu akaminyuka akasvodogoka unongonzwa kuti ndakwarira mukati, kana kuti ruoko runogona kutyoka, asi zvekuzobuda mabhonzo chimwe kwacho. Ndinonzwisisa pane here pamakazomboona mukana wekufambawo kumachechi, kumboendawo kunana madzibaba kana kumboenda kunana sekuru vanoita zvechivanhu, kuti munazonzwisa kuti kungotyokawo kuri kwega here, ndekwaMwari here, kana kuti kune zvimwewo mukati? Handina kwandakambofamba. Hapana kwandakambofamba. Ndangoti haitsaona ndiwira. Ndingati ndaenda mberi, ndaifanira kukasira kutena, saka ndakati pfudze pandaifana kutena, ndomva ndangowira. Esiko kune rimastereki? Kana kuma26 kwakusati kwambonyanya kusviba. Hamuyeuke here muchinetsana zvichida nevanhu kana kudi? Kana handitaudzani navanhu. Kana ndimbotaudzani nevanhu. Taudzani navanhu. Saka kwamaishanda ndazva muchiti ndo vakatozokubatsirai kuti muende kuchipatara. Vakazvigamuchira sei? Uye pabasa vakati zvichamira sei? Vacharamba vachikubatsirai pamari here, kudzimara mapora kana kuti? Kana vangondibatsira ipapo, vakambozouya kuzondionawo kuchipatara vakandipawo mariwo yavaiva nayo 100. Bva zvangogumawo zvakadero. Ndabudawo ndagara pano, vakambondivigira ruviriwo zvavanenge vangowanawo zvokudyawo, shuga, sipo, chinyi. Vakazombouyazve nemurume wavo vakandivigirazve. Mbva zvangoguma zvakadero. Ndazva kuti hama dzenyu ndo dzakatozoita mushishi kuti mukwanise kuita sei? Kuwana simbi yokutanga. Handei pahama dzekwamakaroorwa, makavaudza here dambudziko iri uye munodyidzana zvakadii? Kusisina vanhu, kuna vatete vamwe chete vatokurawo nedzimwewo havo vazukuru chii, asi tinongowirirana, hapana kukonana. Asi kuti rubatsiro havatori nawo, havatorina. Ndazva mutsanangura mama muchiti pano munogara negotwe renyu iri. Ende ari kurarama aine urwere. Ndoda kunzwisa kubva kwamuri mama, muchitanga kubereka mwana wenyu, makazvigamuchira sei panguva iyoyo? Mwana uyu wakanga akanaka. Taiva kumusha kuSanyatuku. Saka abayiwa mainjekisheni epolio, takadzoka kumba. Saka ndikati gai ndichibika hangu aipisa ndigotora mwana. Ndakanowana mwana achigwina ari pamubhedha. Bva ndati uri kugwina kawo. Bva ndaenda kuna vamwe vaiva pedo. Ndikati sisi onei mwana uri kugwina uyu. Vakati uya tinamate, tikanamata.
vakati adzokera naye kuchipatara. Vandadzokera naye kuchipatara ndobva anopuwa mubhedha. Chifume ndobva atonzi hawana akanga achibuda. Izvo chiremba nekufamba kwenguva akazondiudza kuti paakagwina apa wakatoita inonzi cerebral palsy. Inobva mumusoro, tsinga yekufamba yekubva mumusoro kusvika uku. Saka handifungi kuti uchazofamba. Pandangozvigamuchira pandangomuchengeta. Zvozviwa kutokwanisa 25 years muna July muno. Handi muchiudzwa mashoko akadaro nachiremba, makakasika kuzvigamuchira here kana kuti makatomboita nguva yekubatikana saamai? Ndakaita nguva nokubatikana kuti saka Mwari akamuchengeta achikura, ini ndiye ndichitochemberawo. Ndozomuchengeta sei muupenyu kuti ndikwanise kuzomuchengeta. Zvakambondibata zvakanyanya. Asi nokuda kukunyengetera nokudii nokuzoonawo zvevamwe nongozvigamuchira. Svika ndazoudzwawo navamwe kune kwaJairos Jiri ngaainde ndokuindawo nayewo kuti agone kuverengawo nokudii. Amoni unotova nefoni yavo unotofonawo nevamwe. Nokuti wakazoenda kuchikoro akanoonawo kuti takawanda takadaiwo. Handi kune murume wenyu akarigamuchira sei dambudziko iri? Ipapo vakangozorigamuchira vachiri vapenyu. Asi vakamusiya achiri mudoko. Vakashayika kare. 2007. Anga achiri iye ndiwa 2001. Tozoti vazhinji vanenge vabereka vana vane urema kana kuti mwana anozoremara ati kurei, vana baba vanototadza kuzvigamuchira zvoti vamwe vanotosiya mhuri, vamwe vanototaura mashoko akasiyana siyana. Even hama chedu dzinoti izvi ndezvekumusha kwako. Hamuna mbosangana here nemashoko akadaro mukuedza kana kuti mukukudza kwamaiita mwanakomana wenyu? Handina hangu mbosangana nawo. Handina hangu mbosangana nawo. Chokwadi chakanaka. Hama hadzina kumbonditi vangoti zvinowanikwa. Achikura ndazonzwa muchisanangura muchiti ndakazokwanisa kumuendesa kunana Jairos Jiri kuti akwanise kuenda kuchikoro. Ndofunga mama kune vamwe vabereki vane vana vakaberekwa neurema, vamwe vanozoremara vakura. Kune zvakare vamwe vana vekutoti anotoberekwa akanaka asi zvichida nekuda kwekuzofamba kwenguva achiziye matambudziko anowanika. Zvichida njodzi mumugwagwa zvinoita munhu akwanise kuzoremara. Vane vavo zvakare vamwe havatoendeswi kuchikoro. Vabereki vanenge vachingowandisa vana vachingoti manje vanhu vakazoziva vanozoti vanhu havafaniri kuzondi nemwana akaremara. Hapana here nguvawe saamai yekuti maibatikana kuti vanhu nezvavari kuita kana kuti vanhu vanozoti kudii zvokuti unotombosvikawo pakuviga mwanakomana wenyu? Nangu ndinongoti zvadero nokunamatawo nekupurukura navamwe ndakazvigamuchira. Saka ndakazvigamuchira saka hanambogara ndamuvanza. Unogwesha unotamba navamwe panze, unogwesha unouya muno. Zvino dambudziko ratovapo ndiro kuti kusumudza, kuzvibatsira kutoileti, kugeza ndongowarira plastic ndomugezesa muno. Toileti ndakutongomudero muno noti hapana achamusumudza. Ndaimusumudza nchinda naye nchiti tisana kufamba ndozonomutakura ndomutsveta pachemba ndomutakura. Iko zvino handichagoni nekuwara. Saka ifungwa dzaimbomhanya mhanyawo kufunga zvakawanda kuti uku ndina ana mai vakura uku mwana. Saka zvino zvinombonditi bati. Asi vava mubatsiri wangu pakunamata nokundidzora kuti aiwa musabatikana Mwari pane zvaakazviitira. Kuti noti ndakasvika pakuti munoziva ndasvora Mwari kuti Mwari haifana kundidai iye achiziva matambudziko andinawo ndanjizvibatira nemaoko. Saka vakati aiwa Mwari unenge aine chinangwa mberi. Ndikati handichagonizve kana kudii ndobetserwa nani.
Saka iko zvino ndongoti akati zvakati gotora chemba mapepa ongeita zvese muno. Saka mbuya avo ndo vanoona twangochikwanisa kuti ndikadai ndoisa mubhaketi vorasa. Saka iko zvino nyama dzinorwadza. Saka pfungwa dzinowanda. Saka mwana first born yenyu anombouya here achikudongorera samai? Nekure plus unoita zvekurokoza, unomwa zvezvidoro. Saka haana kana betsero. Ndakatomubva naizvozvi mazuva aperawo ndichitoti handichadi kuona uchiuya pano nokuti unotondishungurudza. Unotondishungurudza uchiuya ukadhakwa uchisvika pano kuma2 kuma1. Saka usauya. Ngorarama upenyu hwako, ndingorarama upenyu hwangu. Saka magara nguva yakareba sei nanagogo? Kubva 2021. Ndizvo ndizvozvo 2021. Ndinavo. Handichirozva kuti ndanzwa muchiti vamwe vacho ndimai venyu mukoma nemunin'ina pavari pavo vese ndana mama. Tozwa kuti mumhuri menyu mimi makaberekwawo mune vamwe vari kumashure kwenyu. Kumhuri kwevamwe mama vane vana vavo. Zviri kufamba sei nedambudziko ramanaro here? Vana vese vari kutadza kumbotorawo here ana mama mumbogarawo navo kubva 2021 kusvika 2026 ndimunavo kana kuti munochinjana? Muri kurarama sei navo vabereki venyu? Hapana kuchinjana kwandinoita nokuti ini mai vangu vakaita vakomana vaviri, ini ndiri 1. Tiri vatatu. Avo vadoko vakaita vakomana vaviri. Mumwe ndiye wamaona mudangwe akutambira iwe, mumwe wachona uri kuBedbridge. Asi pakuti vanditi timbotorawo mai, hapana, hapatorina. Hapatorina. Avo ndo vakambe vachigara kuhazvanzi yavo. Iko zvino ndo zvavanitotaurawo kutoti kana ndikazodii totoda kuenda kuhazvanzi kwete kuvana. Hapana, kumusha vanganotambura. Makambogara pasi here nehanzvadzi dzenyu muchivaonesa kuti onai vakomana inini ndakuvara, varoora onai inini ndakuvara, handichakwanisi kuti ndiriritire vana mama? Vakati kudii ende chii chiri kukonzeresa kuti vasakwanisa kutora vana mama? Muchitaurawo navana mama, muchitaurawo nehanzvadzi dzenyu, vari kuti kudii? Kutaura chokwadi unotaura hako. Ndichivaonesa asi hapana wandinoona unombotirimuka. Plus vanangu kuti ndikudze chokwadi pakurarama kwakaoma. Namakereke atinonamata akaoma. Saka mukufamba pamwe vanenge vachisangana nezvavanosangana nazvo. Asi ini ndine nchivaudza uyu mudoko uyu aenda mudoko kwandiri ndiri mukuru. Ndichivaudzawo shoko raMwari Bhaibheri kuti Mwari wako wokutanga mubereki wako. Hunge kana ukaziva kuti wakakushatira iwe asi wakakubereka akakukudza. Kusvika ukaitawo mhuri yako ukatoitawo varoora vako. Saka ngatichengetei vabereki. Asi hapana kutaura chokwadi. Ndingati kutosvika pari zvinezvi ndinobetserwa navanhu vokuchechi nevanhu vakandipoteredza. Vamwe ndivavafona vakaona chawana muriwo, uyai maitulani oyi, vakaona chawana oyi, vandakagarisana navo ndakapoteredza navo. Nevekumachechi ndo vanondibatsira. Nedangwe ramai avo vemba medu ndo vanobhadhara rent 60 pamwedzi, 60 pamwedzi ndo vanobhadhara. Nekubhadhara uri kumusha kwambuya ava kuti musha wambuya uyu usaputsika. Ndo vanobhadhara vanhu vanogara variko kumusha. Ndo vanobhadhara dangwe rambuya ava. Vanogara kuHatfield huko. Mumwe wacho unovatevera mukoma
unogara kumusha, une musha wake unogara kumusha, haasevenzi. Kwozouya inini takadaro. Ndofunga idambudziko mama kunyanya tofunga turikuona vabereki vakangoti kurei hapana anenge achada kutora mubereki wake, mumwe nemumwe anenge akutaura zvake, kuchechi ndakazoti chaiko munotoita sokuti chaiko. Saka ndati mukunyengetera sokunamata zvinosiyana machechi. Vamwe vanoverenga shoko raMwari bhaibheri, vamwe vanoti havaverengi. Saiva havaverengi vabuda vanoti bhaibheri hariti. Saka kuti muzowirirana chaiko hapana. Sitongoziva kuti chaunoda unokumbira kuna Mwari, uchienda kuchechi uchidi. Saka zvongozosiyana kuti muzonyasa kudai chaiko hazvizoenderani. ndida kunzwisisa ndazomutsanangura muchitiko zvino vari kutombotibatsira vakomana, zvichida mukomana ari kubhadhara rende ari kudii. Vamwe vavo nyange vakasatora vabereki vari kukwanisa here kuzokupai chikafu chekuti mukwanise kubatsirika pana namama? Hapana chokwadi, nyange kuri kutovabvunza vana mbuya ivava, hapana kana hapana kusheko iyewo tinotaura angwera ndiye anotibatsira, nevanhu vandakuudzai venharaunda nevekuchimachechi handitauri, nyange kutovabvunza vana mbuya hapana. Takatarisa mama, ndofunga vazhinji vari kusangana nematambudziko iwaya ekuti kana munhu usina dambudziko unenge uchidiwa zvakanyanya, zvichida vabereki vako, zvichida hama dzako, vese vakakupoteredza vanenge vachimira newe. Paunongoti wasangana nedambudziko vanotanga kutaramuka vamwe chete, vaviri vatatu, wasara waawega. Zvichida vamwe vanotokireta mazuva ano vane mafoni aya ematachi aya, unenge usimo kana mugrupu racho, unozoti takachatisa nhingi, mwana wanhingi akachata. Tingati chii chiri kukonzeresa kuti hama dzitadze kumira nemumwe wavo padambudziko, vozokwanisa kumira newe? Zvichida parufu ndo pavanenge vakuronga manje, asi panguva yavanenge vachitambudzika kana kuti panguva yavanenge vaine zvinhu, hapana anokwanisa kumira newe. Chokwadi ichocho. Kana uri padambudziko vanhu vanotaramuka. Zvimwe unongotozvinzwawo ungoti wangonzwawo, kana kutonzwawo nomunhu womuraini kana zvekumusha, unenge ungotonzwa kuti ndozvakaitika, usangana nezvinogosha. Nyangwe izvozvi tichitaura kudero ndinana mai apa pakaita dambudziko remuroora rekumusha, handanjireva kuti unoteera first born, asi takakwanisa kuti tirongedze namai, nditi avo vadoko vosara nouyu muno, ini ndienda namai avo. Asi ndikati ndirondedzere, tinorwadziwa kuti hana uzokwanisa kuenda tisina mai ava. Murooro wakashekera muno kugomasi, kana kuudzwa kana kudii, apa ndanisa ndakuwara. Saka vanhu vandati vanonamata zvitendero zvavo, pamwe mukufamba kuda kwane zvavaisangana navo nazvo meno. Asi murooro achiri kumusha nditotaura naye achiti ruoko nezamu razvimba, ndokuzopedzisira zvichinzi ikenza. Saka mukufamba vainzwa zvakawanda, chipotswa, wakazodii. Saka zvinongohodza pakurarama. Saka tingati machechi ari kuparadza, mamwe ari kuvaka vanhu mukurarama kwavo. Nokuti zvinoda kuti ukaudzwa nyange kungava kukereke unopinda, ndakati handisvori, munonamata iko kuna Mwari, asi iwe unofanira kusefa zvinhu kuti zvinhu zvandaudzwa izvi zvingaita here. Ndakura kusvika pano ndachembera vabereki vangava. Dei ndaiva ndichimudoko vangonditi ndikaswera ndichitambudzwa nechimwana ichi, vangonditi zvino watokura, watodikuravo nemhuri yako nayo, hauna kumbofikwa kana kuti hauna kumbodii. Asi zvinonetsa, zvakaoma.
Nazomusanangura muchichiko zvino vemunharaunda ndivari kutomboya nechikafu apo nepapo apo nepapo. Muri kurarama vemunharaunda vari kugamuchira sei dambudziko ramuinaro? Vemunharaunda vanorwadziwa nokuti kunyange zvekuti kubuda kungoti pamatena kudai bvunza kuti kwamaitulani vanogara papi, hapana usingandizivi nokuti ini ndasingasarudzi basa. Chero ndanzi basa, chero apa ndisina kuinda kana kuti ndisingatendi kuti nhasi handindi Saturday, asi nofonerwa chifoni changu ichochi chogara chingodzi pano, uyai muti chererewo gomba iri, uyai muti dzvarirewo muriwo, uyai muti dii, tinodawo muti dzurire uswa tiisa. Saka ndandiri munhu wokuti munomu takagara 2014 pano 2014, asi ndingati vanhu vari munharaunda yese vanondiziva nokuti ini handisarudzi basa, chero rinonzi basa ndinoita, kutiga makomba, chero chunhu zvakawanda mudzimba, kukilina, ita tara, kudini, madziro, mahwindo, zvese. Saka hapana chandisingamboiti. Saka vanhu vomunharaunda ava ndisoti ndingavatenda sei, ndongoti Mwari ndiye unoziva. Nokuti vanondibatsira zvokuti handina zvondotaura, kana ivava vanogara munoku, asi vanondibatsira chavawana. Chero kabheji chero munhu akatocheka anouya. Plus ini muupenyu hwangu handina zvinhu zvokuti mukadya imimi mukasiya mapisi enyu kana 4-5 mukauya mukati maitulani mapisi awa, ndotobuda ndienda kumusha kana ndinodi. Ndine kakufunga kokuti vandipire mapisi awa, ndinogamuchira nomufaro, nomwoyo wese ndotodya. Handina kuti chakati. Kana kuti takabika madeko sadza baba havana kuzodya, maitulani oi, ndinotogachira njika ndakasununguka. Handina zvokuti chii. Saka mufunga kune mumwe ari kuona muzuva ranhasi mama nerudo rwamuinaro, mumwe anogona kubatikana kuti tadii tabatsira maitulani, iko zvino havasingachakwanisi kunyatsofamba kuenda kure, asi vanokwanisa kungowana chinhu chekuti vakwanise kuita vagere. Zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe kubatsirei nazvo tisati tasvika kugumbo, tichimbotaura zvinhu zvamungade, zvichida maprojects, zvichida mari yekutanga chimwe chinhu chekuti mukwanise kungoita makagara pano pamba, kungobuda panze apo mugara nemwanakomana wenyu, chamungade kuti mhuri yeZimbabwe kuitirei chinogona kukusustainai kuti ramangwana renyu rigoramba richienderera, chingava chii? Chokwadi icho chamataura. Uye pane mumwe munhu akambotondibvunzawo mubvunzo iwoyo, ndikati ini ndanga ndichingoti dei ndagona kutsika gumbo rangu, ndaikwanisa kana kungowana zvimwe zvokuita kuti ndirarame, kuitira kuti ndirege kuramba ndichingoti dei ndapuwa, asi kuti ndakuzviitirawo. Zvino handigoni kufamba, saka ndikambofunga kuti ndikahodha chaiko, uye ndambonohodha sei, handigoni kuti ndiite kuhodha kuti ndigare hangu pagedhi apo ndichitengesa, handigoni. Kuti haiko zvino handizi kuti ndingadii, ndaingoti dei ndaigona kana kuwana kuti ndagona kufamba kungodai, ndinozvihodhera ndichitengesa, kana kuindawo mudhuzemo mana murehwa umo, notowo nedzimwewo vana vasisiwo vangu mumwe, ndogona kuti ndahodha zvinhu zvangu nemabhaketsi, chimbosiya uchindidirisirawo kana kuti uchindidiwo chero nehuku chero nei. Imomo nomo wawana kana huku dzokumusha chaiko, nokumbirawo vamwe zvikwere zvavo, mune nhinge here, ndiisewo zvihuku zvangu zvokura wotengesa. Saka ndinongoti hangu dei Mwari andigonesa kuti ndigone kutsika, nokuti nhasi uno chero ndikanzitengesa izvi kuti ndizvisumudze ndichisa kugedhi, nokuzobva ikoko handigoni. Mvura chaiyo kuti mbuya ndo vanga vachichera nezvigubhu, vodurura vochera kuti migomo iyo idi izare. Saka ndinongofunganya zvakawanda. Saka iko zvino pagumbo chii chiri kudiwa?
iko zvino zvanzi ndinofanira kuenda kuexray ndozodzokera pari renyatwa vonoona kuti vangandiitira shangu yakamira sei kuti inzane neimwe. Kumwe kwandakaendeswa nomumwe chiremba vhiki yapera iyo ndakaenda kune chipiri ane mandi kuna chinamano ndomva zvanzi zvinhu zvacho zvokuti zviite inonzi inaso hamuna muno zvinowanikwa kuSouth Africa hatina. Vakava nditsvake chinonzi inaso vakatoti inoita $25 ndikatoenda zvikakona ndikazoenda pari renyatwa musi uyu ndobva vandiudza kuti uyai nemanotsi neexray tozoona kuti tokuitai sei kuti gumbo rinzane rimwe mukwanise kutsika nokuti hasimbi dzomukati zvakateiswa saka anotoda kuona kuti dzakamira sei togadzira chishangu chakamira sei. Saka iko zvinongoe chando ino hari kunyanya kukurwadza here? Harihwadzi. Harihwadzi. Ngotadza kutsika kwariri kuita chii? Kuti ikononda kutogona kungosumuka kumira kuti ridai iri harisumuki nokuti hana kuenzana. Aiwa, tinotenda mama. Takatasa pamukomana zvakare anonzani zita rake ndiye Tulani here? Ndiye Tulani. Sei vanhu vakati maitulani mune mumwe mukomana mumwe? Ndaingogara naye kubva nchigara pano. Kubva achiri kuenda kuchikoro tambogara kuna Shoti achienda kuJairos Jiri akazogara pano ndo avanongoziva kuti maitulani. Ndachoti Tulani ndiye muhombe. Ndiye Tulani mudiki. Chamungade mimi mama iko zvino tiri kuona kuti sekutaura kwamaita mukati gumbo harichatsiki handichakwanisi kuti ndiite mamwe mabasa akaomarara ekuti ndiswere ndakamira kana kuti kufamba ndichiitira mukomana yei. Chamungade mimi chamuri kuona chingadiwe kuna Tulani takatarisana nedambudziko rakamuwira chingava chii chingakubatsirei mimi chingamubatsire zvakare iye pakurarama kwake mazuva ese? Ndisati ndaona kuti ndingati kudii kuti kuna angachingowana ake chikafu nehembewo hadziri nane munongoziva nemabheri akazouya. Saka iye waimbodawo zvokuti kutengesa ndikati unoisikwa nani apo pakutengesa achiti unodawo kuhodha mapefyumu ndonotengesa kuchechi. Saka zvino zvaingofungawo kuti awane kurarama. Airtime waida kutengesa asi kuti azobvarurira munhu chipisi nokuchinja maoko haazogoni. Ndikati zvinoda paine munhu anenge achitokubetsera. Anotaura? Anonzwa anoita zvese? Anonzwa maoko chete nokusafamba. Handei panhau ndanzwa muchiti iko zvino hamuchakwanise kuti mumusimudze nekuda kwekukurawo kwaita nekudawo kwegumbo renyu. Hapana here mukana wekuti mungade zvakare mapamba aTulani ekuti zvinogona kuitira nyore kana zvinogona kuitira zvakare gogo vamugere nawo nyore kuti vanongobvisa unoita se vonokanda? Haangadiwe here mapamba kana kuti? Kuna Tulani mapamba iye pachake haatodi. Haatodi nokuti unotaura unoti ndoda kuinda. Akaona mubatsiri zvokuti mapamba hatombomadi iye pachake. Vana mbuya vangu vachiri kufamba vachienda kutoireti. Ava vachiraiti hapana wati ada kupfeka hake vachingodonzvawo votokona kudai kutopinda. Gogo vari kurwara vari kunzwei zvichida pane vanokwanisa kuvabatsira kuti aiwa gogo ngava vachimbotarisa miri kukura here kana kuti zvirwere zvekukura izvi vanga vachinzwei gogo zvichida panogona kuwana vamwe vanowanawo mapiritsi ekuti gogo vambosanobatsirikana? Vari kuita dzungu nechifuva. Vese vari vaviri vanomwa mapiritsi eBP. Saka vakangotangawo kuswera suro
achiti ndine kadzungu ndichitoti zuro ndakateti hangu washeni vakasukurudza patepi vakanika, asi vaiti kadzungu ikako ndinako. Saka manheru ndopavatozoti kana kufamba handichagoni, ndiri kuita kadzungu. Tinotenda mama. Ndisi kana mune mashoko ekupedzisira aminawo kumhuri yeZimbabwe takatarisana nematambudziko amuri kusangana nawo? Mati mubvunzo ndiri kutaura ndichiti hamuna here mashoko ekupedzisira aminawo kumhuri yeZimbabwe takatarisana nematambudziko amuri kusangana nawo, takatarisana nevamwewo vakabereka vana vane urema, tichizotarisa zvakare nekuda kwemamwe makereke, mashoko ekurudziro amungava nawo kune vamwe vane matambudziko ese amuri kuona ari kukonzereswa nemakereke ari kupinda vanhu, takatarisana nedambudziko raminaro imini. Ini hangu ndinongoti kumhuri yeZimbabwe nevane vana vane urema sehwa ndakasangana nahwo, ngatichengetei vana vane rudo, uye tisafamba tichida kutsvaka kuti sei akaremara, nokuti mukufamba kutsvaka kuvaprofita kun'anga kupi kwese hapana paunganosvika ukasaudzwa kunzi zvakati. Saka zvinongoda kuti unamate kuna Mwari kuti Mwari ndimi makandipa mwana uyu, chindipai simba rokumuchengeta, ndimuriritire nenivo ndichirarama, nokuti mukutsvaka zvokuti ndimbononzwa apo ndidii, zvinokonzeresa zvakawanda kuti tisazoyanana nehama dzedu, nokuti pamwe tinoudzwa kunzi nhingi wako kana ani. Saka kuti ndizomuswededza pedo munhu hama iyi handi hazvichaiti, nokuti waakahwara kuenda naye kuchipatarawo unzwa kuti zvakati, ndozvo ndinongotokurudzira nokuva nerudo navo, kusavasarudza. Tinotenda mama maita basa nenguva yamatipa uye nekutigamuchira zvakare muzuva ranhasi. Tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe vachakubatsiraiwo, totozodzoka ramangwana zvichida maakutofamba zvakare sekufamba kwamaingoita mazuva ese, so that mukwanise kuriritira vana gogo pamwe chete naTulani. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Nesuwo tinotenda nerudo rwamaita ihwohwo kuuya kuzondiona kudai. Ndinozvikudza nokuzvitenda zvikuru kuti Mwari akuropafadzei. Aiwa, tinotenda. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe tiri kuno kuWaterfalls kwandanga ndichitaura namama amaitulani vachititsanangurira matambudziko akavawira kana kuti matambudziko avari kusangana nawo. Ndofunga manzwa kuti pano pavagere vanotoloja ende vanogarana namama vavo vaviri, vamwe vacho havasinkunzwa zvakanaka, vamwe vacho vakurawo havachakwanisi kuona, ivo zvakare vakawirwawo nedambudziko rekutywoka gumbo. Ndofunga manzwa achiti mupimbiri wakaenda uko, tsoka ikaenda uko, vakatozoiswa simbi, asi kuti vakwanise kutsika gumbo iroro harisi kukwanisa. Ndofunga manzwa matesti kana kuti max-ray avari kufanira kuti vanotorwa kuitira kuti vagozikanwa kuti masimbi akaiswa aya, uye zvakare nechitsoka chavataura kuti kunofanira kutengwa tsoka yekuti makumbo angu akwanise kuenzana, zvichida ndokwanisa kuzokwanisa kuenderera mberi nemabasa andaiita ndichikwanisa kuchengeta vana mama. Vane zvakare mwanakomana wavo anova gotwe anonzi Tulani, vakamuzvara ari mwana akanaka, asina urema, asi nekufamba kwenguva akazongosanganawo neurwere hwekuti iko zvino akugara akaremara, asi hanzi mwana ane chido chekuti aiwa ndikakwanisa kuwanawo maairtime, ndikakwanisa kuwanawo chino nechino, ndokwanisa kutengesa hangu ndakagara. Asi dambudziko ndiroro maoko nemakumbo zvake ndo zvakaremara, asi kana kuine vanokwanisa kumubatsira zvichida uche mukomana anokwanisa kumhanya-mhanya, iko zvino mama vati negumbo randaanaro zvinhu zvaakuita sezvinondiomera nekuti handichakwanise kuwana mari yandaimbowana, handichakwanise zvakare kumusumudza kuti aende kutoilet, handichakwanise zvakare
kuti ndikwanise kuriritira mhuri iyoyo. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinosuwisa, zvinhu zvinorwadza. Ndoda kuti even kana hama dzimwe dziri kubatsira asi dzimwe dzakabva dzatongonyarara kubva musi vasangana nedambudziko iroro, asi vachida kutenda kuti dzimwewo hama dzakavabatsira vakakwanisa kuiswa masimbi mukati memakumbo avo, asi chatakuda ndechekuti vakwanise kuwana chibhusi ichocho, vakwanise kufamba, vanokwanisa kuriritira mhuri. Vati aiwa nyangwe ndikawana project yekuita iko zvino zvinenge zvakandiomera kuti ndiite, nekuda kwokuti kufamba kwacho handikwanise kuzoenda ikoko ndinotarisa ngava mabroiler ngava musika chaiwo, handikwanise kuzofamba kuzosimudza zvinhu izvozvo nekuda kwokuti pavanhu vese vanoti kugara navo hapana anokwanisa kuzviita. Gogo vanzi ndo vari kutombokwanisa kubatawo icho neicho, ndiwo vamanzwa kuti havasi kunzwa zvakanaka kwemazuva matatu apfuura aya, miri yavo iri kudzimbikana. Kana kuine vanokwanisa kuvabatsira, nhamba dzamaitolani ndodzikubuda pazasi apo, vafonirei tibatsirane navo. Tida kutenda venharaunda, tida kutenda zvakare vemachechi vari kuedza kuvapa counseling, vari kumboedza kuvapawo icho neicho kuti vabatsirikane. Asi kana une chauinacho chaunozoti aiwa inini ndine pekugara pakasununguka, ngavauye zvavo vagare pachena, ndine chikafu chandokwanisa kuvatumira, ndine chakati chandokwanisa kuvapa kuti ramangwana ravo rigova rakajeka. Asi chikumbiro ndechekuti vawane chibhutsu ichocho, vakwanise kufamba, vanokwanisa zvakare kuzotoriritira mhuri yavo sezvavaingoita. Tiri pano paZim News BT TV Zita, ndinonzi Elizabeth Nyagwe ndichiti chisarai.